ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze pausinganzwisise. Anasiteka mutoda katsvara pasi kane zvuda kane zvuda aiwa tenga itsvara pasi nezvuda tete inini zvamakutotaura everyday unogara tingota mari ngoni koni tamuona apa ngoni remi kana kuti ndamuona ngoni ni ndamuona ngoni ari musoro ndo makazara ngoni apana kuona aiwa kani manje ari kuti ngoni aizve ngoni akuna ngoni uko aiwa tete zinda muone ni ngoni buda umu aizve moshaka ngoni mabaketi nayi mako ndipasi uyu ngoni ari pano ngoni aripo hapo hamsina kutongoda kuti here makungobrendipo umaloko ngoni ngoni buda umu endikuperekezei mama anozvipopota ngoni hapo ngoni buda mkebinu ngoni hamukani hamsikumakiwe napinda paivere kuzvitete zinonzi ndinyepera ndichatambe nyewe tsvagai pese pamunoda nemvura samutore shoti nguna hapo vendiperekedzei mama hantimati mangobuda vendiperekedzei ngoni we hapo kani mireko muteleti mire ndakamira pano kasikai tiendi ngoni ngoni naimi makusandichaki anogarara neimi mbomu hamusipa mangoni kuti ngona ugaro amuna ndoragereka ngoni samutore musamwizika samutore shoti nguna hapo hapo musina unyeperere kana muri kundinyepera ani mbunyepo changarini manti kana mungundinyepera mwana unechida umupa zita renyu kana mandinyepera handichatombomu ada kana shunga ndikuperekezei handichatori aizve ndakandidza unangoni hengoni hapo hapo komakadona broti ndakona musandidhonzezve mwana wangu azvi mufungo tansuzwe mamuviga muvigirei kwangori mufungwa zenyu chete mungomufunga kasi dai mamuona mamudetese matogona utsamwe ndaifunga kuti maende kuenda kupi maifanira kunge maenda ndaifunga kuti vangu maenda mama kubhaizira manje hapo sando anondoona anenge akuona andoona kozatodzoka kasizira ngoni ndikati muvharakati chimunhu komukumbomutizirei handitosho kuti ndikamuona ndikutaura naye kuti hamumboshayi zvekutaura chamunhu akanyeperawo kuti haasisina nomu but hamushayi zvekutaura ende zaenda nekupi kuenda neuko enda so saindoenda so ibo temte what bo
ndakati zvese ndinozvigona ndikati rudo chairwo ucharwona tinde mufaro iwe nenisona mufaro watinawo hapana aiwe peipe ndiwe wandakanda iwe ndiwe mumwe wangu ndiwe mukadzi wangu iwewe maive vana vangu ndiwe wandakanda ndiwe mumwe wangu ndiwe maive vana vangu ndiwe mukadzi wangu sei ndokurohwa ikokoko ndokunonzi kurohwa here. Alright, sorry, my name is Monya. Saka Ndoda kuti ndizivo karenyu ndikutotanga ndataura rangu renyu riyo sitazve ndosaka vakadzi muchizotsikwa nemota ipopa pandanga ndichitoguma papa kodai kwakuri kuuya mota razavati manakidzirazvo kandekuti vana mai edu vakazongoona watiwo nenhumbu neizvozvizvi hazvinana basa bezvo ngati vana mai edu vakatozoona watiwo nenhumbu naizvo vatozadza imba naizvozvizvi dombo harina zvarinoshanda ma dombo ndoto dzisina zvarinoshanda zvachose asi chiripo haregako uite oright asi panonyanyoshushira nyuchika panonga pari neuchi chiripo ena tinongosangana basi umbu aka usungira ezvidai tichi kumasaja mbudzi iri pamoto wanzwa mufana massaging my foot ana kaikana nekiti zvaipanapa mama iforiwo aifori mama sadaro ndimwana wenyewe mwana wangu zvangu here but honestly makumba wangu inonzi loss kuti mwana wangu asi loss hakuna vana vakadai mama dai musina mwana nenge inini unongosangana zvimugweje murodhi uchitorana kuchizvitanzi mukomana mama ndi moyo muti moyo muti saka wada ndikumasajana indonomasajwa nemuti wakoko makumba wangu ari kuzvimba ini shamwari izviradusawo zvinzwa azvinzwa inotorera muti wako mama idzimunzi uya mabuda yaya iwe ndaona tumatoyi exactly eka zuro ndizuro ndakwana tumapamba ndiani kwakumbozvunza mama nguva yamabuda imini tikunzwa nokupaketi apa ndakatorelax tiri kubuda kudai kutarisa kuti pamwe ndingaone munhu pane chipepa bhegi chemaningirikiri chematoyi kumbotsvaga ndifunga pamwe ndingaone munhu hapana kana munhu papangori netsamba dzinongoya everyday kuti zvinhu ndezvemwana asi katsamba dzacho unofanirwa kudziziva iwe muridzi taura chokwadi ungatozoziva handwriting yetsamba kuti ndedzani kana language mama pamwe munhu achona ari kunyora nemaruboshwe aikaka pamwe ndiye muridzi wacho eningirikiri wenhumbu yachona saka kana ari yengauye takambomudzinga iri panapa kuti ndii but ashandise maruboshwe iwe kumuziva muridzi wenhumbu enda kwaari kumudza kuti panapa anogona kuya timuone okay kwete kuti itira zvimasaramusi zvekuita
surprise zvisina nebasa rese zvitumatoi mwana wako achabuda achikika bhora achibva mudumbu anomubuda achitoda kutodya kwete matoi anodyiwa mama iye ufungiza kuti anobuda achiinda kunotamba chocolate down bp yenyu inozoraisa ndikashandira aiwa bp yenyu zikuru ndotomudawo zvangu aiwa rege ndinomutsvaga kani mwari kuende zvimafambisi yo mwana anoziyewo zvake shuwa ndakakuvimbisa rudo ndakakuvimbisa mufaro nemaruva ndakati uchawana zvese zvaunoda mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa handizokurwadzise handizokusuwise Maka. Aiyo mana, aiyo ofisi yako Sikira whisky. Odi. Nanti kutsvaga. fani nonda chitokutsvaga fani neyako yanetso Ucho nenyaya ito serious ndo chani. So wewe sasa kwenda huko. tenda kumba So ndipasa kupeleka. Tsandi. Ngoni kuri sene Ribo right. kwaira kupinda Tirimo munyika. kuriko Munyika ndiripo big time. yo waruwa vashema Ndiriko. kugara upi Dombo muno. atipeza kuoneka kuti aramukandiramba vaichiri vana Ndindakuramba iriri. kwanti ndiwakanisiya Tena ndio wandinyandenyeota mwana mdiki so you had to leave. oh Yeah, I remember. it's okay. I remember perfectly because I got first heartbreak yangu. So that was in my husband. What? That was in my husband. Andu wakaramba. And how have you been? How are you? I've been good. I'm okay. Yeah. Oh, okay. I'm happy to see you. You look lovely. Yeah. Anomba kula chinja wewe. You know, Yeah. as usual. Wangu wanisenda ndani ndevu. But you never change. Too handsome, man. Yeah. I know, right? I know I feel handsome. Tingaseke zvinoita sei but haisi nyaya yandafambira ndachikuudza ndakuudza makanaka I know kuti ndakabhaisa ndakakutadzira singaiti and kuuya kwandaita kwauri ndakagara pasi zvichwa ndakaita utsinyi so kuuya kwandaita kwauri ndoda kuteka maresponsibilities ese achadiwa nemwana wako that's why ndauya handisina chekutya pa ya ndakabhaisa and auchatomboundiona ndakuzoda kana kuzvinzwa but kwakutokombetisawo makanaka takunonoti chii ndokunokudzonda kuregerera sokuti zvinonzi regererai vanokutadzirai kuti mugoregererwawo kudenga zvisinei takwe ine namuda kuregerera asi zvaungatoite sokuti inini mama vangu izvezvi ndo vari kundichengeta ndoungatonotaure navo kuti ndozvawafunga inini hangu handina chaningaisepa ndingazotowedzeri mushure pekunge amai vaita sei vapasisa saka kana uti wakashinga zvako utopindedu tonovaona handisina chandichambotya ba makanaka ndori kuita basa rekuunza mapamba panapa nehembe nezvitoyi mapamba
Anyways, it's okay. Chande tunaona mama. Unofana ungopinda nawo, ungonoka gate, wopinda nawo uyo uchindisira zvinhu pana usira kunze kwegate. Kusvika nhongwa nevana vanongochitamba muroti. Ande. Chego chakaipa. Ati mumzi wako shaka ndinzwa nembiri ka ndinzwa nopopota iwe futi wakambozvitaura wangu kona kuti tichikuitika izvezvi ndezvekuti mamusi ndova kutondimekera madecisions, so iwe wati wanyatsoshedza everything strength chichichi necourage zvese kuti ufesane namoms anditi so ndozvatongovepo tutaure namoms mazuva ano mama mukulasi motongoona kuti mawirirana mungasawirirana atemwene chipandika ichi changu wachindigamuchira anyways andi unatara mukati shinga semurume ndauya ndiri murume sofa wati kudii handaazi kunzwa zvataura iwe wati mama ndati kundona ndasvika kudai panapa ndakakanganisa hangu asi ndodzokazve ndichikumbira regero futi kuti ndakanogara pasi ndikanofunga kuti utsinye hwandakaita saka ndinokwanisa hangu kuteka maresponsibilities ese achadiwa pakati pemwana wamakanaka. Mama ndikuweza kutaura kuti ndokwanisa kuchengeta mwana, amai vacho tikangoti kumba hazvinomira zvakanaka uye izvezvo zvinhu zvakaoma, saka ndogona hangu kuchengeta mwana tichiona kuti zvakamira sei kufamba kwenguva. Iwe, you should have thought about that before you slept with my child, okay? You slept with my daughter. Now you are saying a lot of stuff. Anyway, ndisi kuti hangu ndikumanikidze kuti ugare nemwana wangu. Mwana wangu ndinomuda mwana wangu. Come out me. Iwe chengetawo wako ndochengetawo wangu. No problem. Asi uzomeka sure kuti wachengeta mwana wako. Right, saka iwe uri kufungawo nazvo? Ndikukubvunziraiko. Ma-decisions ako iwo ndoatsvisa nhasi ipapapo. Saka I don't have to hear anything from your mouth. And you? Handizvo zvauzoutera. Ndichitsvaga mari yekuti ndichitiunza mari yekuchengeta mwana wako. Uri kuzvinzwa? Sazoite kunge nhunzi inosiya yaita ningirikiri mazai pantove. Honye dzoso zvionera dzega iwe nhunzi yacho yaenda. Make sure kuti wachengeta mwana wako. Ndisina kukubvunza. Wazi wangu uyu ndikuchengeta ndega. I will look after him as usual kubvira ari mudiki kusvika nhasi. Ndandimuchengeta, so do the same. Ndinonzwa zvangu tsitsi. Vanhu vamunodai ivava vamunodai zvikava. Mumwe musi ndovana vachazokuchengetai mangwana. Munhu kana waita mwana chengeta mwana wako. Mangwana ka munonyara. Kana iko kuramba kuti aende kumba kwenyu unogara kumba kwenyu. Ndinonzwa tsitsi. Kana iwe vabereki vako vacho kuramba muzukuru. Zvamunoona mai, Mwari vakaoma ava. Ndiwo munhu anozochengeta dzinza renyu rese mwana iyeye. Ndikukutaurirai nhasi ndiri panapa. Muzukuru haarambwe. Unoudza mai yako nababa wako izvozvo. Kuramba muzukuru mwana wemwana wako. Aiwa, hazvina mhosva hazvo. Maita basa mama, inini handichagari shega indieni. Endako, asi handizvo uzotera.
ndamunhu mukuru ine handichakwanisa kuchengeta kamwana kacheche futi kusvikira kakuru. Chengetai vana venyu zvakanaka. Ndimuperekedze. Vakafa havana chavakaona. Makanaka. At least zvaita. Mai vako ndavaona. And yeah, ndachitya hangu kuti vanogona kuita rough, but anyways, wanzwisawo. At least right mukati. So ndakuenda hangu. Taku. Nenhangu handisi kukurambidza kuchengeta mwana. Mwana chengeta hako. And I hold nothing against you. But chinhu one chandongodongokudza ndechekuti iwewe neni hatichakwanisi kudzokerana. I have someone that I love. Ngoni. It's okay. Ini handisipa kuda kuti muparadzane kuti sei kana kuti urambe munhu unoda nekuda kwenhumbu. No. Inini ndikuuya chida kuteka maresponsibilities emwana chete. Kuti pakati penyu naNgoni ndemizi yangu haisi problem. Saka it's okay. It's okay. Thanks, Taku. It's okay. So, please, girl, take care of yourself, right? No one else. It's okay. Chirunzida. So what? Never mind. All right. Boss. Sama zote nizi. Ndikungokeke. Ngokeke. Uri kongokenda kupi utanti. Muzviraunzi. No, but you're not around because I said you're going to too much. Hey. I was in Durban. You're in Durban? Yeah. Wow, Durban in Dubai. Yeah? So Durban. Go on. Yeah, I've never been outside the country. Is just in South Africa. Oh, but Joseph. Yeah. Oh, so I wasn't in Joburg, I was in SA, but in Durban. That's what I said. Joburg, Johannesburg. KZN in Durban. How did I pay them going to Joseph and South Africa? It's still the same, huh? Oh, I'm still the same. Oh. It's okay. Cool, I was 300. It's all right. I have to go. Like, go. Yeah. Oh, okay, but the way can I take you out? If it's okay with you. Out? Like, you mean like out on a date? Yes. Wow, how do I do if you don't get in cards, man? Is it wrong to ask though? No, it's not wrong. It's just that you don't get a good song, baby. Can I take you out? Can I put you in the mama? No. If I don't ask you, like, no, you ask you out. Okay, fine. You know what? No, you cannot take me out, but let me take you out. But I want you. Yeah, but let me be the one. Yeah, come on. Nobody. Yes. Sure. Yeah. The bros are on me. Oh, and then I'll do this. Would you get Papa Bandit and Moms? Yes. Second Joy Papa Mangwana Kuma then top of the back. Go. Okay, bye. Bye.